nyaya yekupedzisira iri pakati paGeorge Mudzingwa naSekai Mandondo. Nyaya iri kunzi wakandituka zvinyadzi, vamwe vanoti zvitutsi. I think the meaning is the same. Anditika? Atera zvatara. Mazvinzwa? Thank you. Pamusoro makuva tikukumbira kuti mugona kupinda simoti noseskedza ushomanana kuita kuti vakutuka kwacho. Pamusoro emakurukota mambo neruzhinji rwose. Ndini George Mudzingwa. Pamusi wa6 ndakaenda kuHarare. Musi wa6 July ndakaenda kuHarare. Ndaenda kuHarare kunoona vazukuru vangu pandakadzoka musi wa7 gore rino 2024. Ndichidzoka kuHarare musi wa7 ndakasvika ava ndotovata amai vangu nekuti ishumba, ndiri mwana weshumba, saka naamai vangu ndakasvika vatemo muti pamuganhu weyadhi yandirochengetawo. Ndikati musi wa7 kuseni, ndikati amai ndauya kuzobvunza kuti sei makatema muti uyu. Iwo ndokundiburitsira mashoko ekuti iwo hakufanira kutaura nezvemuti uyu nekuti amai vangu vakatohurira kusvika kumuhacha uko kureva kutora stand yeumwe wandinochengeta yese. Vapedza izvozvo vakatituka pavando zvavanoda. Ndakadzokera hangu kumba. Ndadzokera kumba amai havana kumira kutuka, vakatuka muswere wese svika neusiku vakatuka zvokuti musi wa7 iwoyo vakatuka, musi wa8 vakatuka, musi wa9 ndakabva ndaenda kurufu kwaMurewa. Asi ndakanzwa kuti vakanga vachitotuka ndopakasiya ivo vakabuda pamba vachienda mheno kwavakaenda. Ndopakatanga mwana wavo musikana uyu apinda nemudzimai wangu uya ndiye akasara pashift yekutuka. Akatuka siku nesikati kusvikira dzakatokwana 5 days. Ndidzo aiwa ndikutaura hangu kuti pamusha pangu 5 days pakatokupai direction yekuti nyaya yedu ifambe. Munhu wakwira dare ndoti atimboisendereza nyaya yedu kutuka kwamakaitwa nevanhu. Alright. Ndakatukwa zvinyadzi, ndikatukirwa tete sisi wangu vakafa, mudzi vangu vari hure. Ndikatukwa nezvechechi kunzi ungonamata uri Satani. Zvakawanda zvakatukwa nekuti vakatora mazuva vachingotuka. Tozoti musi wa12 unoyu pandakauya kudare kuno kuchinzi mambo washekerwa nehama yavo havapo. Iwo kumausiku kuma12 vakatanga kutuka futi kusvika kuseni vachinditukidzira futi iyo nhau iri kuno kudare. Vakataura kuti tichaenda kwadi iko kwamambo kwacho, mushure menge tienda kwamambo muchaona zvandichakuitai. Kureva kuti handichaziva, handisina security yakanaka kuti inini nemudzimai wangu ari kuti kana akaenda kutsime anonzi ndoda kukurova chete. Ndinotenda mambo. Right. Mazvinzwisisa zvokutaura ava mumangari. Mazvinzwisisa. Muri kubvumira mosva ari kupomera iye kuti muri kutuka. Ndinozviramba nekuti pakatanga nyaya ava vangu vasipa. Ndio nyaya yangu yekutanga. Nyaya yangu yekutanga mambo. Pachitanga nyaya amai baba vangu asipo. Nanga nyaya mukadzi wavo. Ivo vakazoreceiva. Ndaina handamurume ivo vakazonoreceiva vakamuka mazetso anzitaura nini zvakanaka. But vakazenge vari kusekuko vachishauta kuti akupe mvume kutema muti uyezve havasi next door yangu. Ndio chechitatu. Tobva ndozotaura kuti inini vanoti hanzi ndakavatuka kuti papi pandakavatuka penge makadedza vani ndakauraya huku dzenyu, ndakapangana nemukuuraya huku dzenyu nemunhu akauraya huku kumamindi. Pamusoro imamba zvakare pakunetsana kwedu ina ndasinganetsana nayo ndaitaudzana nemukadzi. Ivo vakazoya zorisiva nyaya mangwana acho mukadzi achataura zvakatangira papi. Ndainetsana nemukadzi, ndaitukana nemukadzi. Ivo vauya vaudzwa manheru maitukana here kana kuti mainetsana? Maitukana nemukadzi handizvo? Nyaya maitukana nemukadzi. Pamusoro imamba nyaya yakatangira pakukumbirwa muti nababa panext door nemukwasha wavo. Ndobva ndavati tema hako mapazi uise pamugodhi.
Saka handina kuziva kuti ndapara mhosva nekuti ava havasi next door yangu. Next door number 3. Ndibva ndavapindura kuti hamusi next door yangu. Next door acho otitaurira kuti toguma papi. Sei imi muchingoti ndikaita chinhu munenge muchingondipopotera. Chese chandaita pamba munenge muchingondipopotera. Uyezve mukadzi anoti tikanetsana pamusha anoudza avopopota. Ini hana murume anozosumudzwa nyaya. Mwana wangu uyu ndiwo akazopindira. Apindira vakata vakamunyepera kuti ati zvakati. Zvinova zvinhu zvokuti ava vari kungopindira nyaya mwana wangu yakaitwa nemukadzi. Handina kana problem nawo. Mukadzi arikuda tozvikure kure. Handina kana problem nawo ini. Mukureva kuti kutuka hamuna kutuka. Handina kunetsana nawo. Munhu handakanetsana naye mukadzi wavo. Mushure mekunge mukadzi avaudza vakabva vachitaura nezwi riri lauda kuti mapuwa nani permission makarangana kuuraya huku dzangu naGeorge Madziva. Ndikasaka muri kunditi muroyi here? Handina kuzotera zvangu zvavakazenge vachitaura. Ndozvandakanzwa kwavari madzibaba vachitaura kuti makandipangana kuuraya huku dzangu. Asi ndiri kuti havasi next door yangu zvokuti kutoya panapa. Mirai muzwe. Toda kuti timuvhe fast kwakunenge. Muri kuti mimi hamuna kutuka ava. Tanganisana nemukadzi ndiyo kutanga. Makatukana nemukadzi wavo. Nanga nyaya mukadzi. Kana tichitaura nanga nyaya mukadzi. Mukadzi ndozotaurirawo murume. Ndokuzoudza ava manheru vakuwirirana zvavo. Ini semunhu asina murume ndinozoshandisa kunge ndinotadza ndenyaya kuti ndinoenda kuti ndini baba ndina amai. Pazvinhu tu vanenge vari tu. Zvakafanana mutambo yekutanga mambo yakaya isina plaintiff. Ndikati kosei isina kuna Chareka. Kosei isina plaintiff tambo yekutanga iyi. Handisaini kuti haina plaintiff. Chareka akazononyora imwe yakanga ina baba. Ndikati baba havasi vandakatukana navo. Ndakatukana nemukadzi. Isa mukadzi apa. Kana waisa mukadzi apa ndinosaina. Ndobva ndikutoti nyaya yakapera. Ndakaya panapa musi wa10 havana kuuya. Ndikutoti nyaya yakapera. Kuya kwandaita ndatoperekedza mwana wangu ndati iwe sezvo wakapandukira. Ora mirai. Baba makatukana namai. Vakandituka. Ndati makatukana namai. Ndakavabvunza kuti vari kutaura iwo kuti handisi next door yavo. Aiwa pinda mubvunzo. Imi makamisidzana nawo here ava? Ndakangoenda unobvunza chete. Ndati makamisidzana nawo here? Ndakaenda ndikanovidzana nawo musi wa7. Musi wa7 July. Musi wa7. Makamisidzana naye musi wa7. Musi wa7 July. Ora musi wa7 July. Musi wa6 July makamaenda kuHarare. Ndoenda kuHarare. Saka musi wa7 madzoka ibi makamisidzana chii? Pamusoro pemuti wakatemwa pamugano. Wakatemwa pachi? Pamugano weyadhi iyo yemuzukuru wangu. Ndinochengeta munda uri maoko. Pindura mubvunzo. Imimi makatukana nevadzimai vavo musi wani? Musi wa6 ava vhara vachiudzwa manheru kuseni ndipo wakamuka vachitaura mazese tositaudzana nemwana wangu zvakanaka. Makatukanzana naamai musi wani? Wa6 senguva dzinedzi. Muti wakatemwa musi wani? Musi wa6 wakakumbirwa ava vabva kuchechi negemenzi. Alright, fine. Muti wakatemwa musi wa6. Musi wa6. Bva mapopotedzana naamai musi wa6. Musi wa6. Maipopotedzana nechii naamai? Amai vakatanga kuti kune munhu aitema muti. Burukwa watumwa nani? Ndibva ndati ndini. Ndindamutuma nekuti akanga angokumbira mapazi mukuwasha wavo. Wanga akumbira mapazi ekuvhara tsime. Ndatombomutsura achisera tsime kuti iwe tsime rawo kuchera pa vana vanoita se vanowira. Ndipo akazonti mai Divha wangu achirevesa. Ndipe mapazi vandatitema zvako. Mukadzi aitaura nelauda. Akusi kutaura kwokuwirirana. Kweko kurakidza kuti mukuzviitire. Ende akasiko kutanga vana vangu havubvumidzwa kudarika on the way nepa next ipapo. Vanonzi mbavha. Ivo chaicho vanga vakandikumbira vanhu kuti ini ndizoendako aiwa rumuroyi. Haufaniri kuti kumbira kuchechi kwedu hatibvumidzwa. Ndipo ndoti pa14 dzandagara nawo. Ndinge chikoti ndiwo magariro avo, ndiwo mararamiro atinongoita. But ini nditoona kuti ndini kuita era. Baba ndinawo. Mirai ambuya. Famba nenyaya zvakanaka. Muti wakatemwa musi wa6. Ndibva mazopinda mubope namai naadzimai vamusi wa6. Ndiwo nhanga nyaya. Nemhaka yekuti vakanga vakutsiura uyo ari kutema miti uyu. Ndibva ndati ndini namuti. Ndibva pamachinja namawezi mapurisa. Imimi pakatemwa muti mamuripo here? Pakatemwa muti ndau ndiri kuHarare. Good. Asi muti yadhiyo ndindoichengeta. Manga muri kuHarare. Amai vakakutaurira here kuti tapopotedzana parapa naava nemhaka yemuti? Vakataura kuti ndatsiura mukwasha ari mumuti. Asi abva ataurwa navo vakanzi iwe tema chete. Ndakagarira ndiri pano. Right.
saka ava vari right manje kuti havana kupotedzana nemi, vakapotedzana naamai. Ayo. chikunetsa ka ina Mirai. Inini Vakapopotorwa. inini vakapopotedzwa neni musi wa7 awamaya. Musi wa8 vakanga vachipopota chiro kusvika inini musi wa9 ndazoenda kurufuwa murema. Sei vakapopotedzana nemi? Handi sei watsiura kuti muti uenda kutemerei? Sei watsiura kuti muti mautemerei? Asi mamagamuchira nyaya yekubva kuna amai. Ndakaenzwa kubva kuna amai hongu. Amai vacho varipo here adzimai? Varipo. Makapopotedzana imimi? Mukwasha wenyu. Mukwasha. Misiri yekuti murume. Ndakatura mukwasha ngari uya akarabari muti ndandakaramatara naye kuti kwewo muruka ivo ndokwati tema ndakagara papo ndiri pano ndokwatanga kutuka ina handina kana wedza ndakawanai kana 1 Vakatuka kwamuri? Vakatanga kutuka. Vaituka chitutsi? Vatuka ina handina kudai. Ndiva mazotaurira amai baba? Ndasvika ndauza baba. Baba ndatukwa. Pamusoro ponge ndatura mukwasha wenyarwai aripatema muti pane kudzoka mwoyo watinochengeta. Saka ndatuka ndakaendawo saamai vavo kuti vanoziva. Vakakutuka ichitutsi? Mirai. Vakakutuka ichitutsi? Ndiva mazotaura baba? Fine. Baba chibva azozvibvunza mangwana manje. Vakubvunza ava manje ava. Saka zuva rekutanga mabaona vakomana, zuva rekutanga ndiri kuti ava vakanopindura nyaya yadzimai vakanga vatukwa chitutsi. Ndiyo musi wa7. Musi wa6. Musi wa7. Musi wa7 ndipo mukazonobvunza manje pamapindura makunopindura kunani muchimirira amai adzimai venyu. Musi wa8 vazvaindira mberi makuku manje imi makunizana muri 2 vakazoramba vachituka manje vachituka mzana nechi nemimi ndizvozvo right. Imi makatuka musi wa8? handina. Nyaya yakabva yapera? Pamusoro mazeso anosuya pamba vachitotaura nezvakanaka but musi wakagumira kumuti vachidedza nelauda zvikanzi munondigara dare makauraya huku dzangu makandipangana najoku uraya huku dzangu ndopandakatsamwa ini ndoindaitofunga kuti mwana wangu achaya pamba usikotaura nyaya yake kuti kwaamai kwamatemere komuti apa pavakataura najo makandipangana kuuraya huku dzangu ndakatsamwa. Saka baba wangu nditi ndiri murohika ndibva ndati zvekwemimi inga makaprofita mwana wangu musikana kuti mwana wako yakagezwa mushonga naamai vako vada kuuraiwa naamai vako. Akapedza gore mwana wangu akanyarara vari syndicate vachiwirirana nemwana wangu andika azozvitaura nekuti aona kuti pane zvatakunetsana. Ndakati saka ndagara ndiri murohika wehuku wekamuzukuru zvese. Saka ndakapopota ndikati munogara muchinditira utsinye nemhaka yenyu muchigara muchinditira utsinye bagabhu munotange munondida but mune pamwe pamunozononditira utsinye pakawanda sei muchidaro. Ndozondikwanzi hanzi mangwana hanzi ndatuka chechi ndikandatuka chechi nguva uyezve mukadzi wawo ane pamuromo isogore rino pakatocherwa makomba haudzeni anonoudza munhu ari kushanda tigumirapa but mukadzi yakasvikotoona tigere ini nabagabu tiri 2 uyezve ndikuti havazi manext door wangu next door wangu mupenyu munext door wangu mupenyu atori ikoko ndiye anofanira kundudza kuti amaidhivha pamadarikira kana kuti ivo kana vaona kuti ndavatadzira voripota kune murungu wavo kuti amaidhivha kuno kwavari kutinitsa aiyewa ivo ndo vanotouya kuzoti kana munhu ari kushanda munda kwangu usashande ipapo ndepamugano ini ndinotanga kudyara ivo vanozodyara mashure baba makore ese uko kangatirikirike amagarisano ari kuitwa anditi ekuti vanhu havana kugarisana zvakanaka ndo nyaya iripo. Baba imi ndimi murume kanditi muri pakati pevanhu muri kuona sei magarisirano enyama? haana kutombonaka zvachose. Haana kunaka saka muri kufunga kuita sei kuti pagadzirike? Ndosaka ndakauya kuna kwamambo kuti vatigare vatienzanise nekuti ava ndikatovaona ndaamai vangu. Alright, zvakanaka.
nyaya yandiri kuona panapa ndeyemagarisano asina kunaka. Imimi pachezvenyu sevamakidzani, vamakidzani number 3 kana kuti muri number 3, asi kanharaunda kecho kese ikakaka kanoratidza kuti kane kusagadzikana kwakaita sei kwakanaka. Munongogara makangoteyana musikataurira zvakaita sei zvakanaka. Ndodambudziko riripo chairo chaicho kuti akangonditaura chakati chete vabva vati put nenguva diki-diki, ndikangonzi tokonye chete obva vati put nenguva diki-diki. Ndo pane musoronzozo wenyaya usiri kuita zvakanaka ipapa. Saka chada kukurudzira panapa ndekuti makapopotedzana, imi chakazokupai simba rekuti muuye muzonomisizana nava imhaka yekuti ava kanga popotedzana namai avo. Makati ini wangu mukadzi adi hanzaro, saka manzwa vari kuti ini ndakazoti nemhaka yekuti handina murume anondimiririra. Vasvika komanje ikoko nekuti vari kuona songe mamiririra mukadzi wavo. Ndeti madzimai maviri vanga vachiita sei vachikweshana. Ndopane dambudziko ipapo. Tauraizve pamusoro zvinoita here kuti orit vanhu tinoti vanopopotedzana pakugarisana handiti, asi kazvinofanirwa kupera. Kana zvikatadza kupera inini mukadzi wangu akutoti pese pakasangana naye chete kwakungonzi ndida kukura pachakuwanira ipapo pakatopromisa kuti tabva kwamambo kwacho. Saka sitangotiya kuti whatever chinozowanika pamudzimai wangu kana chichaitika pamudzimai wangu. Sei makazoita pikirira musi mabvudzana nyaya imimi musi wa7? Sei nyaya yakazoita pikirira futi musi wa8 na9 kusvika musi wa12 musi wa11 vari kundinyepera ndanzi kwati musi wa12 musi wa12 ndandiri kuglendi ndo pakange pane mwana wacho musi wa12 ndandiri kuglendi ini ina handina kumbotuka mazano ndakato ene spanish ndakatostada ndofanira kusiya mushe uyu une maproblems akawandisa. Ndakatosaina kana mukatoabvunza ndichagarako ndikutotuta zvinhu zvangu mbijana anchada musha wamai vangu ngavai vatori musha wapenyu. Pane zvakawanda pa14 zvandasangana nazvo zvandisingagoni kutaura panapa. Saka aiwa ngavai vatori musha wavamenefa variko nokuti vanhu vakanikomberedza vese vakachengeta musha. Saka pandoonetsana ne1 vese vaiva vanenge vakadai chero katotaura ndozati inotenderera nyaya yekunonyewa. Inini ndiri munhu zvangu anozvinwira doro ava nunamata ndika tiri vanhu takatosiyana totally ipapo. Saka ini kudhara kana muchiri kurimemba baga maiti makaita muchechi kuchikumba kwenchoto ndaimbouya pandakazorega ndichiti kudoro kwandinoendako nekufodya dzandopfuta dzebutedzi handina andombojoina nenyaya yekuti ndakazonzwa ndiri muroyi ndikati aiwa ava vanamati ngavanamate zvavo ini ndimwe doro rangu. Ndopatenge tikukwesherana kuti ndiri muhedheni imuri kunamata. Saka inini uhedheni wangu ndakuenda kutaura mambo achinzwa handichagarako izvozvo ndakatotuta kana musiri kuziza mambo ndakatotuta ndiri kutoenda ndiri tori muroad kuenda out of the country nenyaya yekuti ndakaona apa pandakugara kapo ari kundiudza ari kuti ibva ende ndiri kubva ava ndingangovapa mhosva zvenyu mamboka. Vanhu vari kungofekawo nemhepo imwe yakambotaura kumwana wangu grade 6 kuti uchapabva wakatiramba ende vanhu vava vari kungoshandiswa zvavo vana vangu nemhepo ipi iyo indiri kuti ikuzadzikisa nekuti yakataura kudhara kuti pano uchabva uchadzoka kumasvingo. Saka ini handisudzoka kumasvingo ini ndiri kuenda out of the country nenyaya yekunetswa ava vabetseri sori zvenyu muri kubatsira zvinhu zvakataurwa kare ndozvandoziva ini muchondinetsa pepe ndozati mukutobatsira mhepo yakataurwa nemwana wangu agerapo kuti panapo uchaenda ende shuwa ndaenda zveshuwa mandirwisa nezvinhu zvisina basa ndakatooneka. Okay. Muchine chimwe chekutaura here imi? handina kutaura. Hamuna chekutaura. Nyaya yenyu sezvandambotaura pakuti handimukuna kwaya kusvika. Munofanira kuandastenda nyaya iri kutaura. Vane zvimwe zvavanotoziva zvavakutaura zvamamusingazive ipi. Vanoziziva kuti kune mhepo yakambonditi uchaenda ende zveshuwa ndiri kuenda zveshuwa mbijana nyaya yenyu handisi kuona kuti titi yes kutukwa makatukwa handirika, asi chandiri kuona pamwe chekuti munofanira kungoenzaniswa chete kuti kutuka pakatukanwa pane zviriko kumashuroku pane zviri kuitika magarisano acho akaipa. Chandakukurudzira manje chekuti muri kuti ndakuenda zvenyu pamwe hamboendi
magarisano ndiandu atikutaza pana kuti munofanira kugarisana zvakaita sei Zvakanaka. zvakanaka muite peace imi pasi panapa mazuva mashoma aya mani mazuva mashoma kana ukapuwa 60 years kana ukapuwa 80 years mashoma neari mberi uku saka sei tisingagona kuti tigarisane tive nehappiness tiri pano pasi panapa hazvina zvazvobatsira handima zvizinwakemi hazvina zvazvobatsira zvokuti mugare muri yowe hazvibatsire. Ndinotenda mambo wangu. Kugara kwese kwataita namwe. Imichiterera chiri stora mambo. Tiri kuti endai mumusha menyu munogarisana zvakanaka. Kana muchitama amai wenyu muchitama muchisimuka, simukai zvakanaka. Kwamunoenda munokomborerwa. Mukasida kutsumuka masiya maita nyonga kuno muchituka muchidi hazvikufambirei zvakati zvakanaka. Kana muchienda bikirwa mabiko ekuti ninge waenda muchishuvirwa kuti ko aenderei kwete zvamakuita zvokuti munobva nyaya zvitorina ndibve pandizoda hazvina kunaka. Endai munogarisana zvakanaka. Kana muchibikirana mabiko ekuparadzana muda sei muparadzana zvakanaka. Mati handiti mati pane ukamapa saka chirikutadzai kugara zvakanaka chii. Mambo vari kuti endai mugare muchiita zvakanaka nguva dzose. Mazvinzwa ka? Yatenda. Good.